ngatombodza yavateerera ndika vakatitarisa ndika wakomana zvamunoona kudai zvika isusu tiri pakutsvaga ndika ende tirikuramba tichikupa zvinhu zvakaita sekuti zvakawanda zvinopere aiwa inini ndefunga 5 ionenga saka dzikasangana pakamwe chete dzatachi 10 saka unofunga tofunga zvinhu zvakawanda se atimire but chingori pandechoti imi muonei akomana unotadza here kungosubscribe subscribe chete nekungovhiwa kungovhurawo chete nekungolikawo chete kuti nai bosi matsanga munondiitira munondiatadza chikukomendakutimabhosi unoita sei unondigonera handikumona handikuona hapana chinhu chinomboneisa chinhu chakadaro then saka ndirikuda kumana timber ghetto films handika vana ava ndevani ndevenyu kuti tivepo ndiani ndimi but mukutiregerera kumana pamwe pacho ame pane pamwe pauri kuona pari kusara futi pane panandakanganwa right ndaraka ngunoti ivo vanhu vavanoti isusu tinofamba nei mundarama transpota patiri chinonoshuta pepe mamuvhi edu havazvizivi kuti tirikurova netoyota toyota but chandakukwanisa kutaura ndara chekutika iwe cameraman weyoga uise nhamba dzedu pasi apapo kuti vanhu vapote vachitionawo kana unekaka padiki paonapo kana iwerikuona kana 20 bondi chai chai handikuona wabatsira aimbotadza kana kushanda shamwari tokunongodyawo mazupwa handikuona mapute mazupwa tokwirawo futi bhazi rechi rezupwa handikuona zvinhu zvedu zvachi zvachipa handikuona saka indirikungodawo manaramba yekutisubscribe handika hanzi nanguva mabhosva anoda kubatsira muite sei mubatsire please iwe ukanonoka ndinokuisa chi ndandiwe iwe chiri chimdarai Kupo!